Zvino ngatinzwe kuti zvii zvakandoitika munyika yenjuzu mushure mokunge Chipiwa apindamo naMandega, njuzu yakanga yamutakura kumusana ichienda naye. Ngano, ngano, ngano. Muninga maiva nerima shoma. Chiedza chaivamo chainge usiku hwejena guru. Chimwe chiedza chaivhenekera chaibva mudenga zvichiratidza kuti izuva raipinda nepamaburi aiva panze. Ninga yaivhenekwavo nezvitaitai, magoritoto pamwe chete nemazhenje emoto. Njuzu dzaigara mudzimba dzaive mumapako akacherwa nokuchekererwa zvakanakisisa kumucheto kweninga. Madziro eninga akanga ari emunyaka, matombo aya emunyaka ndiwo akanga ari madziro eninga. Chipiwa akarangarira nyaya dzavakuru vaiti kana uchinge watorwa nenjuzu chose chakanaka chaunopiwa urambe. Zvinonzi ndiyo miyedzo yenjuzu kuvanhu. Kana ukangobvuma chete zvakanaka nezviya zvinonaka, iwe watova weko kunyika yenjuzu zvachose. Hauzombodzoki pano panyika yevanhu. Dzimwe njuzu dzakatambira Chipiwa dzichida kumupinza mumba. Iye Chipiwa akarambisisa. Aiziva kuti akada kupinda mumba imomo anenge atokonewa muedzo wekuda zvakanaka achiramba zvakashata. Mandega akasekerera paakaona Chipiwa aramba kupinzwa mudzimba dzenjuzu, kuratidza kuti iye Chipiwa akanga agona kukunda muedzo wekutanga. Paakaramba kupinda mumba, Chipiwa akagariswa mujecha. Mandega akaenda kumba kwake achisiya Chipiwa. Iye Chipiwa akanga agere kure nedzimba dzenjuzu zvekuti akanga asingavoni zvaiitika mudzimba idzodzi. Nzara nenyota ndizvo zvakanga zvamubaya. Chipiwa akaona kamwe kanjuzu kovuya nemvura yakanaka yokunwa iri mundiro yakachena. Chipiwa akaramba kunwa mvura iyi. Akazopiwa mvura yematakarasvina iri muchinokoro chedemhe redamba. Nechido chokudzokera kumusha kwake, Chipiwa akanwa mvura iya yesvina. Akatanga abvisa madzibwa aya akanga anamwa miromo nemadzibwa akanga anamwa maziso kuti achinyatsovona zvake uye achigona kunyatsotaura kana kunwa nokurya. Saka Chipiwa ndokubva anwa mvura iya yesvina yakanga yakabvongodzwa. Akanzwa vanhu vachimuseka vachimusvoveredza. Hehede, nhasi tava tose. Chipiwa akacheuka ndokuvona vari vanhu chaivo uye vari vatatu. Vanhu ava ndivo vaya vakanga varovera munyika yenjuzu vatadza miyedzo yomo. Chipiwa akaziva kuti vanhu ava vakanga vatadza miyedzo yenjuzu, saka vakanga vachimuseka kuti iye atadzewo. Akapiwa michero nemondo yevuchi nedzimwe njuzu, asi iye akaramba. Akati handiryi vuchi, akati handiryi mondo, akati handiryi mukaka, handiryi zvakanuna, handiryi zvinonhuhwirira, handiryi zvose zvinotapira kana zvinozipa. Zvino vanhu vaya vakatomukurudzira kuti asarambe kurya, asi iye akarambisisa. Chipiwa akazopiwa sadza romupunga, mukaka nenyama yehuku ine dovi, akaramba zvakare kurya, kunyange dai akanga oda kutofa nezhara. Ipapo zhara yakanga yomubaya, yomukunun'udza, yomuzhurukuzha, yomuzhozhota, yomufenenga, maura ake ati papata kunge padumbu sopebete. Ngano, ngano, ngano. Ngano.